Stana is receiving backlash from people nenyaya yeposti yake yekuromba yaakataura. Hameno chiri kumboitika these days naStana anenge ane pamuromo. Anenge ari kuda zvekunetsana nevanhu. Let me just read post yacho panapa. Hanzi hezvo, ko muri kurombera magitare paHarare apo makaonekwa blazi maive neblack shirt and khaki pants tenge tichiti itarenda isu. Haminoti ndiani blazi vacho vari kunzi vakaonekwa vachinoromba. Handivazive zvangu kuti ndevapi blazi ivavo, but a lot of people have just turned against him. Iye aifunga kuti post ichaita kuti vanhu vamuti ndiani ko ndiani kwaari kuromba, vofananidza, votanga kuti ningi, votanga kuaccuse. Vanhu vakanyatsoti aiwa iwo you must be the last person to talk about musicians nenyaya yekuromba, because imi munoendawo kun'anga namadhamu vako. Akataura ega kuti vanoenda kun'anga, akatoti hazisizve uyu tunoenda tunoshandirwa tunoita sei. Saka vari kunoromba vane vari kuenda kuno munhu anoziva sei kuti aenda kunoromba panzvimbo? Hameno, I don't know. Kana kuti vanhu vaiendawo kun'anga vasangana ipapo, kana kuti iye Stana akazviziva sei ende munhu wacho yakamuudza aienda kupi. Mukunzwa nyaya dzacho kuti nyaya makuhwa zvawo ekuti munhu haana chokwadi nezvaari kutaura kuti munhu akanoromba here chokwadi, kana kuti munhu ada kungotaura kuda kudiscredita other artists who are doing well. And then vanhu vari kuti panapa, at this point it's safe to say being dramatic is sexually transmitted. At least uyo akarombera magitare, vamwe vakarombera kuchengetwa nemadzimai. Uyo ari kuita mbiri yemagitare, vamwe mukuita mbiri yekutumwa nemukadzi kutsvaga tumabeef tusina basa. Stana wasn't dramatic. He was one person who was such a sweet man. He was very sweet. Like chero paakatukwa naOlinda akaita sei aisamboita munhu wedrama, aingoita zvinhu zvake, music yake iyoyo isingafambe aingoiita, achingoita kunge ari kupusha, akambodii akambonyarara. But mazuva ano, instead of doing music, he's busy concentrating nekunyora tumaposts nabasa raise. Pandikangoti Stana anenge achinja ka paitaura nezvababa vayo vesadza, ndakangoti anyway, Stana atojoina here kuna Olinda. Ndosaka mazuva ano Olinda ari kuita zvaanoda ka, because ari kuziva kuti Stana wacho futi amunhu wemadrama. And then someone is saying people who have failed in life always accuse others of witchcraft. I don't know about that, but statement iyo inogara ichingotaurikana nevanhu kuti vanhu vanenge vafaila vanowanzoti anoroya. Makambona mafamilies kuti it's there as well kumafamilies atinobva kuti pane vanhu vanenge vachitonzi vakabata mushonga nenyaya yekuti vanenge vari successful, and then zvikanzi kunge imi vatsvene. Aiwa, hapana mutsvene. But pane vamwe vanhu vanenge vakuda kuuya pasocial media kunge ivo vanoenda kumapostori, vanoenda kunoshandirwa wani. Pana akambowati vari kuromba, Marina Olinda yakambonzi ndeyekuromba. Maona manje nyaya dzachoka kuti ngavasada kuita kunge vatsvene pane vanhu. Hanzi baba nemukadzi mune comedy yo, ndimanga muriko kun'anga kwacho. Hanzi kana zviri nyore rombaiwo rombeiwe. Akuda kutsvaga kutrenda uyo akapera kare uyo Stana. He is probably just jealous that he's still an upcoming artist at 50. Baba Chapero, veduwe, hanzi anonzi Stana Chapero ngomo. Ndikangoti veduwe ko chiko chakutaurikana panapa vanhu vanozonyanyawo. Hanzi iwe tibvire zvako zvataurwa nani kuimba wakatadza chako kuroorwa nechembere uko. Komese makapera tozoteerera ani. Hanzi komese makapera tozoteerera ani. Kana iye azvitadza zvemusic zvacho akutarisira kuti munhu wese atadze nqa. Once kana iye akazvitadza zvemusic. Father Christmas mudei panyaya dzevanhu, imi zvamunoroora chembere nekuda mari makambotaurwa nani. Beta akarombera kuti azvitsvagire mari ega, imi makarombera kuti mutsvagirwe mari nemukadzi. Panotaura varume nyarara yenyu, muri mainini small house yaMama Shoni. Ina handichamboziva kuti small house kana kuti chii. But anyway, vanhu vakaita kupandukira Stana havasida kutombonzwa nezvaartist wacho. Vari kutomu like I don't think kuti anga akaexpecta kuona zvakadai so.